Kwaziwai mhuri yeZimbabwe. Tinomuchingamidzai zvakare muchirongwa the second coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi weku North Zimbabwe Conference the Seventh Day Adventist Church pamwe chete navaCaston Betera vari Assistant Publishing Director ku East Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina koma Noah Ncube vari kuti turikira hurukuru yedu kutiisira into sign language. Betera, kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda hurukuru yedu yanhasi iri pamusoro pehuroyi nezvitsinga. Huroyi nezvitsinga. Regai titange kuverenga vhesi redu rinotitungamirira kuti zvitijekere nemhaka yei patinotaura nezve second coming of Christ tichitaura zvakare nenyaya dzehuroyi nezvitsinga. Toda kuti tiverenge kuna vaGaratia chitsauko 5 vhesi ya 19 kuenda ku21. Tiverengere muranda waMwari. Zvino mabasa enyama anoonekwa anoti upombwe netsvina neutere nekunamata zvifananidzo neuroyi nekuvengana negakava negodo nekutsamwa nekupesana nekuparadzana nedzidziso dzakatsauka nekugodorana nokubatwa nokutamba kwakaipa nezvinhu zvakadai izvo zvandinokuudzai zvino sezvandakambokuudzai kare kuti vanoita zvakadai
havangadye nhaka yeushe hwaMwari. Right. Isu tiri kutaura pamusoro pesecond coming, tiri kutaura kudzoka kwaJesu Kristu pano panyika achisikotora vakaita kuda kwaMwari kuenda navo muumambo hwaMwari. Apa pandima yataverenga apa pane list revanhu vane tsika dziri kunzi vanenge vachiita tsika idzodzo havazogoni kuti vatorwe kuenda muumambo hwaMwari. Pane zvalistwa apa tinoona Huroyi huripo zvakare, ndechimwe chezvinhu chiri kunzi vanoita zvehuroyi havagone kuzotorwa naJesu paanouya. Regai tinzwe zvakare imwe ndima inotaura pamusoro pehuroyi kuna zvakazarurwa chitsauko 21 pavhesi ya8. Asi kana vari vanotya nevasingatendi nevanyangadzi nevaurayi nemhombwe nevaroyi nevanonamata zvifananidzo nevose vanoreva nhema, mugove wavo uri mudziva rinopfuta nomoto nesufere, ndirwo rufu rwechipiri. Panapa pari kutaurwa zvakare vanhu vasingazopindi muguta raMwari kana Jesu achinge auya. Pari kunzi varoyi ndevamwe vacho, asi pawedzerwa panzi muroyi neanotya kuroyiwa, vese havazotorwi naJesu kuendwa navo kudenga. Saka nokuti Mwari kana akatarisa muroyi neari kutya kuroyiwa anovanyora murejesta rimwe chete. Saka zvakakosha Betera nemivateereri kuti tikurukure pamusoro penyaya idzodzidzi. Kana dzikange dzatijekera kuti huroyi chii, hunofamba sei, zvikatijekera zvinhu izvozvi zvinoita kuti kana paine umwe vari mutsika dzacho vachidawo kuzotorwa naJesu kuenda kudenga, vanotsvaka nzira dzekuti vasiyane nazvo. Kana paine vanga vachitya varoyi nekutya kuroyiwa, vakaona kuti panouya Jesu haanditore nekutya kuroyiwa, vanotsvaka kuti vangaita sei kuti varegere kutya varoyi. Huroyi chatoda kuti chijeke mabasa aSatani nengirozi dzake, mabasa emweya yakaipa. Chaanenge achitsvaga pakati pevanhu kukuvadza vanhu kana kuti kuuraya vanhu, kuparadza pfuma yavo kana kuti kukanganisa mabasa avo avanenge vachishanda. Pane taipi dzehuroyi dzingakwane 2 dzatoda kuti tibate. Regai tinzwe mhando yekutanga yehuroyi, tiverenge kuna Mark chitsauko 16, tinzwe pavhesi ya18. Mark 16 pavhesi ya18. Vachabata nyoka kunyange vakanwa chinhu chinouraya achingava rwadzi. Panapa Jesu achitaura pamusoro pesimba richaiswa pavatendi, pavana vaMwari. Pane zvimwe zvinhu zvaari kuvimbisa vanotenda kuti ndichakuitirai. Anoti iye vakanwa zvinouraya havakuvadzwe nazvo. Munguva yaJesu kwakanga kuine vanhu vaiti kana vasingafarire umwe munhu nezvaari kuita, zvikuru sei vaiparidza vhangeri raJesu, kune vamwe vanhu vakanga vakavenga vanoparidza vhangeri raJesu. Saka vaiti vanhu ava toita sei kuti tivasitope kuparidza vhangeri, vaiti the best kuuraya vanhu ava. Saka vaivauraya sei? Imwe nzira dzavaishandisa pakuvauraya, vaivaisira poison mune zvekudya kana mune zvekunwa. Saka imwe nzira yehuroyi ndeyekuisa poison mune chinodyiwa kana chinonwiwa nemunhu iye asingazvizive. Kana anwa zvanomuuraya, paitika huroyi ipapo. Zvinondirangaridza, ndinomwe munin'ina wangu akaenda kuhondo yechimburenga yekusunungura Zimbabwe. Kuhondeko kwaishandisa zita rekuti action. Saka musi wavadzoka vachibva kunze kwenyika kwavanga vanotrenda vauya nezvombo, vakayambuka vachibva vasvikira pane umwe musha. Vasvika pamusha uyo vakakumbira zvekudya. Saka akaenda kunokumbira zvekudya mumusha, akakanganwa kuudza vaibika kuti action haadye nyama. Action mufana wangu manje. Vakakanganwa kuvaudza kuti action haadye nyama. Saka pakauya sadza, rakauya rakabikwa sadza nenyama yehuku. Saka vese vari 10 sadza raakupakurwa, uya ndo pakati sorry action, ndakanganwa kuvaudza kuti tine umwe asingadye nyama pano. Saka vakuda kuti aregai tivi manye tinogadzira nepakanga paane nguva. Action akati no, don't worry, nguva dzedu dzapera, chiregerai ndinodya nemvura. Saka action akatora sadza
ndobva aisa mundiro ndokukanya nemvura ndokudya, vamwe vachidya sadza nenyama yehuku. Vapedza kudya vakatenda vabereki ndobva vasimudzira rwendo rwavo. Vakangoti fambei dzinenge maira 2 kana 3, vamwe vese 9 vanga vari pachiboka chana action vanga vadya nenyama yehuku. Vakatanga kuti mudumbu vanhu ndobva vatanga kurutsa vari pasi pemiti. Nenguva pfupi vese vari 9 vachibva vafa. Kwakangosara action ega. Chakavauraya chii? Munyama yehuku makanga madirwa mushonga wedonje, ndo wakauraya vakomana. Saka ndo humwe huroyi hwekuisa mushonga munhu asingazive mune chaanodya kana chaanonwa. Munhu odya onwa asingazive otobva afa. Haticharisei imwe mhando yeuroyi. Regai tiverenge kuna Luka chapter 13, toda kuverenga vhesi ya 11 na 16. Imwe mhando yekuroya ndeyekuti mweya yakaipa nemasimba ayo inogonesa kuita zvinhu zvinokuvadza vanhu kana kutouraya chaiko kana kuparadza pfuma yavo nemidziyo yavo. Regai tinzwe mienzaniso mishoma. Luka chapter 13 pavhesi ya 11 nevhesi 16. Zvinotarira kwaivapo mukadzi waiva nomweya wehurwere makore ane 18. Wakanga akafunyama asingatogoni kusimuka. Zvino mukadzi uyu mwanasikana waAbhurahamu wakanga asungwa naSatani makore ane 18. Haazaifanira kusunungurwa nemusi wechiSabata pachisungo ichi here? Panapa tiri kuona kuti pane mukadzi anga akaremara. Chakaita kuti aremare mweya yakaipa. Hanzi wakauya ukafunyanidza muviri wake kupeta zvokuti anga akaremadzwa. Akapetana akaonyana muviri wake. Chakaonyanisa muviri wemukadzi uyu mweya wakaipa. Nokuti mweya wakaipa pawakadzingwa naJesu akasara atambanuka akutofamba zvakanaka. Iye aisambogona kuita izvozvo. Saka zviri kubuda pachena kuti mweya yakaipa inogona kuremadza munhu. But chakakosha ndechekuti tiri pano vateereri batisisai chinhu ichi. Hazvireve kuti munhu wese akaremara tobva tati ane idhimoni riripo. Munhu wese wataona akaremara tobva tati pane mweya wakaipa uripo. Kune vamwe vanoremara nekuda kwezvangokanganisika physically pamitezo yavo kana kuti pamiri yavo. Kune zvikonzero zvakasiyana mukati menyika ino zvinokonzera kuti muviri wemunhu usatasanuke umwe mutezo wavo sezvaunofanira kuita. Asi kune kumwe kuremara kunounzwa nemweya yakaipa. Regai tiende kuna Mateo tinzwe umwe muenzaniso zvakare. Mateo chapter 9 vhesi ya 32 na 33. Vakati vachibuda, tarira wakauya kwaari nomunhu wakanga ari mbeveve waiva nemweya wakaipa. Mweya wakaipa ukati waburiswa, mbeveve ikataura. Vanhu vazhinji vakashamiswa vakati, hakuna kumboonekwa zvakadai pakati pevaIsraeri. Pakaita umwe munhu anga ari mbeveve, anga asingagone kutaura, akauyiwa naye kuna Jesu. Jesu ndobva adzinga mweya wakaipa wanga uri paari. Mweya ndobva asara akutotaura. Kurava kuti chaimutadzisa kutaura, chaimuitisa mbeveve wanga uri mweya wakaipa. But tiri pano zvakare vateereri. Haikuna kuzoti mumisha mamuri mukangoona mbeveve mototi ane dhimoni. Aiwa, kune dzimwe mbeveve dzinokonzerwa nekukanganisika kwemitezo. Kune zvikonzero zvakasiyana zvinokanganisa mitezo yemunhu. Saka humwe mbeveve ndihwo kukanganisika physically pamuviri wemunhu, asi humwe hwacho mweya wakaipa unenge wakabata. Ndo chimwe. Regai tione zvakare umwe muenzaniso kuna Mark chapter 9, toda kuverenga vhesi ya 17 na 18, tozoverenga vhesi 25 kuenda pa27. Mumwe wevazhinji akamupindura akati, mudzidzisi, ndauya kwamuri nemwanakomana wangu une mweya wembeveve. Kwese kwaunomubata unomuisira pasi achipupuma furo, achigeda meno, uye unoonda kwazvo. Ndakataura nevadzidzi venyu kuti vamubuditse, vakasagona. 25. Zvino Jesu akati achiona vanhu vazhinji vachimhanyira pamwe chete, akarayira mweya wetsvina akati kwauri, iwe mweya wembeveve nematsi, ndinokurayira kuti ubve maari, urege kupindazve maari. Ukadanidzira ukamuvhundisa zvikuru ukabuda, akafanana nemunhu akafa. Nokudaro vazhinji vakati afa, asi Jesu akamubata ruoko akamusimudza, iye akasimuka. Panapa poita umwe munhu zvakare auyiwa naye kuna Jesu. Imbeveve
imatsi, mweya uyo kana wamubata unomuwisira pasi wobvundisa miri wake, anopupuma furo. Zvakare mweya uyo waimukonzera munhu uyo kuonda. Saka mweya wakaipa unogona kukonzera zvinhu zvakawanda pamunhu. Unogona kuita kuti munhu atadze kunzwa nenzeve, unogona kuita kuti munhu atadze kutaura zvekuburitsa mazwi, unogona kuita kuti munhu angodona, unogona zvakare kuita kuti munhu aonde. Musazoti kwamuri ikoko mukaona munhu ari kuonda moti paita mweya wakaipa pamunhu uyo. Aiwa, kune zvimwe zvikonzero zvinokonzera vanhu kuonda. Asi toda kuti titeere zvese zvinogona kuitwa nemweya yakaipa kana ichinge yasvika pavanhu. Unogona kukonzera zvakare kuita sei? Kuonda. Pane zvimwe zvakare zvinogona kuitwa nemweya yakaipa zvatambosangana nazvo muchidzidzo chakapfuura sekuvereka takaita kuna Jobho chitsauko 1 pavhesi ya 16. Inoti, iye wakati achataura mumwe akasvikawo akati, moto waMwari wakabva kudenga ukapisa makwai nevafudzi, ukavapedza, ini ndoga ndapukunyuka ndauya kuzokuudzai. Panapa tiri kuona zvakare kuti mweya wakaipa unogona kuuya semheni. Kwakutorova vanhu vachitofa, kutorova hwai dzichitofa, mheni. Imimi mukaona muti hakarohwa nemheni, asi haisi mheni chaiyo iri natural yagadzirwa nemakore emvura nekufamba kwemhepo mudenga. Imheni yauya nekuda kwekuuya kwemweya wakaipa. Pavhesi ya 18 na 19 zvakare tiri pana Jobho 1 ipapo, pane chimwe chinhu chiri kubuda chinogona kuitwa zvakare nemweya wakaipa. Iye wakati achataura mumwe akasvikawo akati, vanakomana venyu nevanasikana venyu vakanga vachidya nokunwa waini mumba memukuru wavo. Dutu guru ndokubva kurutivi rwerenje ndokurwa pamakona mana eimba. Iyo ikawira pamusoro pevana, vakafa. Ini ndoga ndapukunyuka ndauya kuzokuudzai. Panapa tiri kuburitsirwa mweya wakaipa, because Satani paakataura naMwari achiti muri kudzivirira Jobho, apowa mvumo yekuti vaende vanoita zvavanoda pana Jobho. Pamwe pacho pakauya mheni ikarohwa hwai nevafudzi. Apa vana vake vari papati mumba, ndo pakamuka storm, pakamuka dutu remhepo rikauya rikapwanya imba mavakanga vari, kwakutsitsirira vana vaya vachibva vafa. Kureva kuti mweya wakaipa unogona kutora chimiro chedutu, chimiro chemhepo, vanototi kwaita storm, kwaita dutu, vanhu votourawa, iwo uri mweya wakaipa. Saka zvinhu zvese izvi tiri kuzvitaurirei ndokuchenjera kunouya matiri tikaziva kuti Satani nengirozi dzake vagere mukati menyika inoyi vane zvinhu zvavanogona kuita. Vanogona kukonzera urwere hwakasiyana siyana, vanogona kukonzera kuremara, vanogona kukonzera umbeveve, vanogona kukonzera kuti munhu atadze kunzwa, vanogona kutokonzera kuonda chaiko mumunhu, vanogona kuita semheni kwakutorova vanhu kana kurova fuma kana kuuya semhepo. Zvinhu zvese izvozvi zvinogona kuitwa naSatani. Saka zvakakosha kuti tizvizive, nekuti panoitika huroyi mumisha umo, zvinhu zvakadai tinosangana nazvo. Kuti vanhu vakaona hama yavo yakaremara vanenge vachiti akaroyiwa namingi, vakaona hama yavo yakaita sei, pano nyaya dzehuroyi dzinopinza kuonda mukati, dzinopinza kuremara, dzinopinza umbeveve nezvimwe zvinhu zvakadaro, kurohwa kwemunhu nemheni, zvinhu zvakadaro tinosangana nazvo. Saka tati tinzwisise kuti mweya yakaipa yatakagarisana nayo inogona kuita zvinhu izvi. Zvainogona kuita zvinhu izvi, saka zvinolinga papi nehuroyi. Toda kutenda nekufamba kwakanaka. Vateereri tinoda kutenda nekuteerera kwamuri kuita. Nyaya iyi yakatikoshera, kwete kuti tiri varoyi, asi ruzhinji rwedu tinotya kuroyiwa. Cherechedzai muone zvamunoita mukatenga midziyo mitsva. Pane pekuti pamwe munotozeza kuenda kumamisha kwenyu muchizeza idzo nyaya dzakadai dzekuroyiwa. Tarirai muone dzimwe nguva zvatinorayira vana kuvarambidza kuenda kwakati nekwakati. Saka patanga mufundisi kudzidzisa vatoti nevanotya kuroyiwa kudenga havasi kuzoenda. Saka toda kuti tibatsirike, tizive kuti zvii zviri munyaya yekuroyiwa. Atendei pamberi, tanzwa isusu muchikamu chatabva matati chikurukura, tikaona mhando dzehuroyi dzingaite mbiri, kuisira munhu poison mune zvekudya kana zvekunwa. Tikaonawo zvakare kuti mweya yakaipa yatiri kugarisana nayo mukati menyika inoyi ine masimba ekugona kuita zvakasiyana siyana zvinokuvadza vanhu kana kukuvadza midziyo yevanhu kana pfuma yevanhu. Chimwe chinhu chatinoda kuti chijeke tisati taenda mberi ndechekuti mweya yakaipa iya yekupinda pakati pevanhu inogona kupawo masimba ayo kuvanhu
vanenge vakazvimisira kuishandira, vanhu vanenge vasina hanya naMwari, vanoda kuraramira hunhu hwemweya yakaipa hwaSatani. Saka vanhu vakadaro vanopiwa masimba ekuitisa zvinhu izvozvo. Saka vanhu ivava tinozosangana navo manje mukati mekurarama kwedu, vakuita zvinhu zvavanenge vachiita asi vasangashandise simba rekuberekwa naro. Regai timbonzwa zvimwe zvinhu zvinogona kuitiwa nevanhu. Noda senge munoda kutaura muranda waMwari. Kutaura pandima yatapfuura maburitsa zvinoitwa nemweya yakaipa direct kwatiri. That's right. Muri kureva kuti pakaita vanhu vari kuzvipira kushandira mweya yakaipa, pane pekuti haiuye iyo direct, inotanga yapinda muvanhu, vanhu vozongoita zvimwe chete. Exactly. Alright. Munhu akanga ati iye handisi kuda nezvaMwari, ari kuda zvekwaSatani, zvekumweya yakaipa. Mweya yakaipa inomupa simba racho, munhu atova agent. Satani anogona kufanomubatisa ndima yake iye aine Mwari, munhu otobata ndima iyayo achiita sezviyazviya. But chaanenge achingoita ndechekuti anenge achinzi ndiye ane simba racho, but chaanongoita ndechekuti anodedza mweya wakaipa ouya omuitira. Alright. Handiti regai tinzwe vamwe vanhu vatinosangana navo mukati mekurarama. Kana tichidza mukati meBhaibheri, mabasa akaita sei anoitwa nevanhu anonzi naMwari mabasa ehuroyi. Regai tinzwe kuna Deuteronomy chapter 18 pavhesi ya 10 na 11. Mabasa anoitwa nevanhu anofananidzwa nehuroyi kana Mwari akamatarisa. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu anopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana anovuka, kana anotenda mashura, kana anoita mazango, kana muroyi, kana ng'anga, kana anobvunza masvikiro, kana muvuki, kana anobvunza vakafa, nokuti vose vanoita zvinhu izvi vanonyangadza Jehovha. Pamavhesi mairi aya pabuda vanhu vanoita zvakasiyana siyana. Chekutanga zvanzi pasaite vanopinza vana vakomana kana vasikana mumoto. Iyi tsika yaiitwa kare ikako. Okay. Vanhu vainamata zvifananidzo. Saka zvavaiita vaiti kuti ndigamuchirwe ndigokomborerwa nechifananidzo, aienda nemwana mudiki, mukomana kana musikana, onomupira kuchifananidzo chiya. Anomapirwa acho vanotaura vanoti chifananidzo chaigadzirwa chiri chesimbi, chiine mazioko ari esimbi. Mwana osvikoiswa mumaoko echifananidzo chiya, hagone kutiza ega kachiri kamwana kacheche. Moto wakuhidzwa unopisa nesimbi iyaya. Saka kana wakupisa nesimbi iyaya, unopisa nemwana akabatwa mumaoko muya. Kutsva kunenge kuchiita mwana achichema kusvika afa, vanhu vaiti ndapira kuchimwari changu, saka vachandikomborera. Saka dzaive tsika dzekupira vana chaivo chaivo, literally vana, kuti tikomborerwe nezvifananidzo. Tsika iyi inoda kuesa. Ndaida kuti saka kuri kunoku ndo zvatinoti kuchekeresa mwana. Pane zvinonzi kuchekeresa, itsika iri muvanhu yekuti vanhu vanofunga kuti business rifambe, vanoda kuti paurayiwe munhu potorwa dzimwe nyama dzinobva pamunhu dzoshandiswa nemishonga kuti zvinhu zvimufambire. Saka ndo pfungwa iri kurambwa. Mwari anovenga zvinhu zvakadaro. Chimwe chinhu chataurwa panapa zvanzi pasawanikwe anovuka. Kuvuka kuita sei? Kuvuka ivara rechishona rinoreva kufembera kana kuti kushopera. Kufembera kana kuti kushopera kuita sei? Kuti tasangana muno mustudio Betera. Yes. Inotokuza iwo unobva kuwedza iwewe Betera. Pamusha penyu imba yamakakura muchirara ndo iyi yakatarisa pane chidombo icho paside pechuru. Ndichikutaurira exactly zvakaita kumusha, asi ndisina kumbosvikako, ndisina kumbokuenda, ndisina wandakambonzwa. Saka muri kuti Mwari haadere izvi. Mwari ari kurambidza manje kufembera. Tsika iyoyo haidikwe pakati pevana vaMwari. Saka zvanzi kana vanovuka vanofembera. Chimwe chiri kurambwa panapa hanzi kutenda mashura. Kutenda mashura. Patsanangure ipapa. Chinonzi kutenda mashura, mukatarisa pachiwano pane zvimwe zvinhu zvokuti vanhu vanoti paonekwa nyoka yendara, saka kuri kutofiwa, ine zvairi kushurudzira, pane zvichatoitika bedzi nekuda kwenyoka yaonekwa iyi. Kutenda kwakadaro mupfungwa dzevanhu kuti nekuti ichi chaonekwa saka kuchaitika zvakati.
unoziva kuti zvinoitwa naSatani iye zvinovafanira vari kumazuva ano nyoka dzacho kana ikanzi nyoka yendarama vachatombodzioni asi vamwe vanonovhura mupepa pavanoenda pane imwe column panonzi pane mastar achiwerenga kuti izvozvo kana achiwerenga manje anenge achinzi nekuda kwezvakadai so saka zvichazodai so saka mafambiro azviri kuita saka zvichazodai so. Pfungwa dzese idzodzo dzakavanda kuseri kwezvinonzi naMwari hazvidikwe pakati pevana vaMwari. Mira inimbotaura nevateereri pari kutaura mufundisi pavangopa example yenyoka yendara. Munoziva kuti nyaya yavari kutaura iyi haisi yevanhu vasingangoende kuchechi nevanototi vanotenda muna Mwari. Unogona kudaro utori mumwe munhu anga achitenda mashura. Tsika dzemhando yese yekuti pachakati zvichareva chakati ndofunga kuchaitika chakati. Mwari ari kuramba tsika idzodzo. Kunyange zvimwe uri kwauri kuteerera uri ukati but zvimwe zvacho zvinobva zvaitika Betera nemo tichazodzidza, asi Mwari ari kuti please andifarire tsika idzodzo. Dzimwe tsika ndedzipi mufundisi? Dzimwe tsika dziri kurambwa apa zvanzi kusava nevanoita masango tichamatsanangura muchikamu chiri kuteera ichi munguva pfupi iri kuteera, asi ndechimwe chinhu chiri kurambidzwa naMwari. Tichazonzwa kuti sango chimwe chinhu chiri kutaurwa papa zvanzi pasawanikwe kana n'anga tinodziziva takagarisana nadzo idzi hadzingadi kuuya kutsanangura Betera. Chimwe chiri kurambwa zvakare apa chanzi naMwari chisawanikwe pakati pevana vaMwari varoyi kana kuti Huroyi. Inove ndonyaya yatiri kutenderera mairi. Saka kune vamwe vanhu vokuti muchishona inozongoti n'anga, asi kana mukadai kwakuri kuverenga ndima yedu muchirungu pane vara rinonzi echama. Munhu anoita sei? Hanzi munhu anotumira mamhepo, anocasta maspells kuti ari kunokoka munhu waari kuda kushinira ari kure kana kukadoma kana kune imwe nzvimbo anogona kutumira ikoko kotoenda simba riya rimwe yakaipa ateketera. Kana ateketera Huroyi wacho womhanya nemumhepo unosvika ikoko wotobatika kusvika pamunhu uya wotokuvara. Saka izvozvo zvakare zvekutumira mamhepo zvinoramba ndo panouya zvinhu zvakafanana nekuti chitsinga. Andinozviona chimwe chinhu chekuti chinogona kuita zvekutumirwa nemunhu ari kure asi chononamira pamunhu waakananga waari kuda kukuvadza wacho. Saka ndezvimwe zviri kurambwa naMwari. Chimwe charambwa zvakare mundima iyoyo hanzi pasawanikwe kana svikiro. Pasawanikwe anosvikirwa. Munhu anosvikirwa munhu anoita sei? Anenge ari munhu mupenyu asi konzi kuna sekuru vakafa kana ambuya vakafa kana imwe hama yechikuru yakafa. Patsika dzedu pane kudaira kuti munhu akafa haana kunyatsofa zvekuparara zviya zvekuti haako, asi kuti paakafa muviri wakaparadzana nemweya. Saka mukutenda kwedu mune kufunga kuti mweya uya wakabuda mumunhu uyawe une imwe nzvimbo yaunoenda yaunogara, nzvimbo dzinogara mweya kana kuti dzinogara midzimu. Saka vanoti mweya iyi inopota ichidzoka ichiuya kuzosvika pamupenyu wosvikogara sepandiri kana sepauri. Saka kuuya kwawaita pauri ndokunonzi wasvika une kwawabva. Iwewe manje wakunzi svikiro, kureva kuti panosvikira. Ndikuona sekungone ndikukuteererai ndauda kutokurumidza kupagadzirisa kuti ndaona kutovhiringa kwatinoita chivanhu because mukudzidzisa kwamamboita inenge isiri mweya yevakafa yasvika. Tinenge tiri kutopembedza mweya yaSatani yauya. Ndiri kunyatsa kubata kuti sei Mwari ari kuvenga tsika, ari kuramba manje nekuti takakanzwa kuti vakafa havana chavanoita sei, havana chavanoziva. Chimwe charambwa futi apa kwanzi vanoenda kunovhunza masvikiro vacho. Saka zviri kuti ari kusvikirwa wacho ane mhosva pamberi paMwari, aenda kunobvunza anosvikirwawo ane mhosva futi, nekuti Mwari ari kuziva kuti chasvika apa havazi sekuru venyu kana ambuya venyu aiwa, asi kuti mweya iyaya iri kutenderera mukati menyika iri mweya yakaipa ndo yamunoomberera yobuda apa.
handiri mazviona havazi sekuru kana ambuya. Regai tinzwe pana Exodus 7 pavhesi ya11 pane chimwe chinhu chatoda kuti tinzwe ipapo. Apa taona kuti zvinhu zvese izvi kuti muroyi, muvuki, n'anga, svikiro vese vari kuiswa muboka rimwe chete. Exodus 7 verse 11. Ipapo Farao akadanawo vakachenjera nevaroyi, naivowo idzo n'anga dzeIjipita vakaita saizvozvo neuroyi hwavo. Right. Ndima iyi wanyatsoinzwa here Betera? Iri kuti Farao akadana chii? Farao akadana vakachenjera nevaroyi, right, naivowo idzo n'anga dzeIjipita vakaita saizvozvo neuroyi hwavo. Right. Saka zviri kunzi varoyi ava ndidzo n'anga dzemuEgypt. Yes. Chapter 8 yaExodus verse 7 inowedzera zvakare pafungwa iyoyo. N'anga dzikaita saizvozvo neuroyi hwadzo, dzikarayira matatya kuti akwire panyika yeIjipita. Maturusi anoshandiswa nen'anga ari kunzi huroyi hwadzo. N'anga dzakaita saizvozvo ndezvadzinoshandisa, ndo zviri kunzi nehuroyi hwadzo. Kureva kuti Bhaibheri rinoisa pachena kuti n'anga muroyi. Saka Mwari kana achinyora register rewaroyi, muregister iroro munonyorwa muroyi. Hazvina basa unoita zvekuisa poison muchikafu chewanhu kana kuti unenge uchipuhwa simba nemweya yakaipa. Munonyorwa futi n'anga, ndo panonyorwa svikiro, ndo panonyorwa anoita zvemasvikiro, ndo panonyorwa muvuki. Vari muregister rimwe chete neanoita mazango. Vese ava pamberi paMwari itimu imwe chete. Pana Mwari akazvitarisa. Pamukutsanangura pane pfungwa iri kundijekera vateereri yekuti mukugara kwedu pane patinoona chimwe chinhu chisina problem seun'anga nemasvikiro. Asi Mwari achitsanangura neBhaibheri obva ati maitiro anoita n'anga maturusi avo huroyi. Saka pari kundiremera zvikuru mufundisi kuti saka dai Mwari atotibatsira, because pane zvimwe zvatinongoona kunge zvisina kana dambudziko musociety yeti tiri kutogara nevaroyi vakawandisa but tichivapa rimwe zita rekuti n'anga nemasvikiro. Shuwa mukutaura mirai ndinyatsotaura mukutaura kuri kuita Bhaibheri riri kuti n'anga dzatinoti n'anga varoyi ndo zvariri kuburitsa pachena. Taura yenyu mufundisi. Atendei pana mabasa 13 tisati tanzwa chimbo chinoteera. Mabasa 13 toda kuverenga kubva pavhesi ya6 kuenda pa12. Vakati vagura chivi chose kusvikira paPafosi, vakawana imwe n'anga waiva muprofita wenhema muJudha, zita rake rainzi Bhaari Jesu. Waigara pamubati wenyika wainzi Sergio Paulo, munhu akachenjera. Iye ndokudana Bhanabhasi naSauro achitsvaka kunzwa shoko raMwari. Asi n'anga iyo Erimasi, nokuti ndo zita rake kana zvichishandurwa, akavadzivisa achitsvaka kutsausa mubati pakutenda. Asi Sauro ndiye Paurowo, azere nemweya mutsvene, akamutarisisa akati, iwe uzere nekunyengera kwose nemano akaipa ose, mwanakomana waDhiabhrosi, muvengi wokururama kwose, haurege here kutsausa nzira dzakarurama dzashe. Panapa pane munhu ari kunzi yaive n'anga, ari muprofita wenhema, ari muJudha. MaJudha ndo vanhu vaive vanhu vechechi munguva idzodzo. Ndo vaive vanhu vechechi. Saka zviri kuda pachena apa ndezvekuti munhu anogona kuve munhu wechechi, atori muprofita pakudedzwa kwake, asi Mwari achiti muprofita wenhema, ari n'anga futi. Zvino vanhu vanofunga kuti kana taakuita zven'anga taakuita chiwanhu chedu. Yeti nyaya dzen'anga dziri universal pasi rese, kana kumaJudha zviriko zven'anga. Mavara chete anongosiyana nemadedzero angasiyana, asi n'anga dzinowanikwa mundudzi dzese pasi peso. Mwari anoti n'anga ngadzisawanikwa pakati pevana vaMwari. Asi panapa pane chimwe chinhu chiri kubuda padapa, kuti zveun'anga zvinogona kuitwa kuchechi. Kana zvaakuitwa kuchechi zvinonochinjwa zita unzi muprofita. Asi ari muprofita wei?
wenhema nekuti wechokwadi ariko muprofita waMwari. Saka ngatichenjererei kuti kana pangonzi muprofita tobva tangomhanya ikoko ndatiri kuona simba neminana. Paul ari kuti uri mwana wadhiabhorosi iwewe, nekuti basa remuchinda uyu hanzi n'anga iyoyi yaive muchechi iyi yaivavarira kukanganisa pfungwa yaMwari yekuti uyu gavhena atendeuke. Yaidzivisa kusvika kweshoko kuna gavhena, saka yaishandiswa nadhiabhorosi. Saka ngatingwarirei nekuti panofamba Satani ari mun'anga newaprofita wenhema, chinangwa chake ndechekukanganisa kuti shoko raMwari rirege kusvika zvinoponesa vanhu, rirege kusvika sezvinodiwa nevanhu, avhiringidze aindafire nezvinangwa zvaMwari kusvikira vanhu. Mwari pane zvinhu zvaanoisa muboka rimwe chete, zvinhu zvinoti huroyi kana kuti waroyi, n'anga, masvikiro, anoenda kunovhunza n'anga, anoenda kunovhunza svikiro, vavuki ndovafemberi nevanoita mazango. Vamwe vanonetsekana nekuti isusu hatina kujaira mukutaura kwedu pachivanhu kuti titi zvakafanana n'anga nemuroyi. Munoona kuti n'anga nemasvikiro zvinogachirika netsika dzedu, asi waroyi nevanoita dzimwe tsika dzakadaro ndo vanenge vachivengwa vachiiswa kudivi kwavo. Asi Mwari ari kuti zvese izvi chinhu chimwe chete. Umwe muenzaniso unogona kutibatsira kunzwisisa. Takanzwa isusu kubva kare kuti pane hondo iri pakati paMwari naSatani, hondo iri kuenda mberi. Saka isusu tiri mukati mehondo iyoyo. Munobvumirana neni kuti panoitika hondo kana ami ichigadzirwa, masoja achitrenwa, vanotrenwa zvonzi ndo ami yedu. Asi mukapinda pakati pavo kana maswedera, mugona kuti nechekureka munoona uniform yakafanana. Asi mukange maswedera munoona kuti ami yese haitreniwe zvakafanana. Kune makomando vanekatrenerwa kavo kakatosiyana nevamwe. Ende ukanga wasvika ikoko unonzwa vachinzi ava ndeve special air services, vakana vachirova hondo dzavo vanorova nemudenga. Kune maamphibians vanorova hondo dzavo vachipinda nemumvura. Vanotrenwa zvakasiyana siyana. Kune vamwe vanodzidza kuchaira futi hombe, maheavy artillery aya dzinotofamba nemavhiri. Asi masoja ese ami imwe chete. Kune veintelligence futi vanenge varimo vakatrenwa imomo. Veintelligence anogona kuti atotrenwa apedza ane maskiri ake, anobva imomo otsvaga nzira dzekuenda kunzvimbo yevavengi vavari kurwa navo. Anonotsvaga nzira dzekusenerera otopinda imomo. Pamwe anogona kutoskuenda kuchikoro, atori kuchikoro ikoko otowana mukana wekuenda kana kunesing, otoita nesing yake opedza otomboshanda ari mushandi wehurumende, asi musoja muvengi. Asi apa ari kushanda kana pazonzi pari kudiwa manesi kuti apinde muami, otoaplayawo anotoendawo sanesi. Kana apinda kuami kuya kana ami ichiita community service, vanotoenda vachirapa vanhu muraini, vachirapa mahara. Nesi uyu ari kurapa uyu muvengi. Muvengi. Saka Satani muhondo yatiri haangotrende vanhu vese kuita chinhu wani. Aiwa, vamwe anenge ari muroyi, vamwe anouya riri svikiro, vamwe anouya iri n'anga, vamwe anenge ari muprofita wenhema, vamwe ari muvuki, vamwe achiita zvemazango. But vese vanhu ava chinhu chimwe chete, vari muami imwe chete. Saka anoziva kuti tikaita zvemasvikiro nehuroyi nen'anga, kune vamwe vanongozvivenga. Ani mazona vanoda zvechechi asi vasingadi Mwari wacho wechechi. Saka anotumirawo veintelligence dzake voenda kune zvechechi ikoko, unodedzwa kunzi muprofita asi ari muprofita wenhema, iri n'anga iri muchechi. Saka zvoda kuti tingwarire, tiri muhondo. Hondo inoda vigilance, hondo inoda kuchenjerera. Saka hazvidi kuti tirare kana tiri mukati menyaya idzodzedzi. Pane chimwe chinhu chataurwa chanzi kune vanoita mazango. Anditika iro zango chimbori chii? Zango chinhu chinopiwa munhu kuti chimuchengete. Anogona kupiwa chinhu chacho nen'anga, anogona kupiwa nesvikiro kana kuti nemudzimu, anogona kupiwa nemuvuki, anogona kupiwa kana nemuprofita.
chinhu chaanenge achinzi chinhu ichi ndo chichakuchengeta. Kana akubva ipapo mukunzwisisa kwake anonzwa akachengeteka. Vamwe vanoti kana zvitunodzi chinhu zviri kureva chero chinhu chawapiwa kuti chikuchengeta. Vamwe vanopiwa zvimiti, chimuti chenge kuti ndo chichakuchengeta ichi. Vamwe vanopiwa tsvimbo kuti ndo ichakuchengeta. Vamwe vanopiwa dombo, vamwe vanzi matombo akabva kunyanza otopiwa onzi iro riri ndo richakuchengeta. Vamwe vanopiwa jira, zvakangosiyana siyana. Vanhu vanopiwa zvakasiyana, chero chawapiwa. Vamwe vanopiwa fodya yebute, ndo yanopiwa iwe anenge achinzi ndo ino kuchengeta. Vamwe vanopiwa kutambo. Panoda kuti mujekese, pane vanopiwa zvinhu izvi vamwe havanzi ndo chichakuchengeta, mashoko acho abuda achidaro, asi anongonzi usarase, usazope mwevo chinochengetwa chinechi. Panjekese wezwa kuti chinongokuchengeta, kune mumwe anopiwa zvimwe zvinhu haudzwe mashoko ekunzi kukuchengeta, asi anonzwa usarase chinhu ichi. Now munhu chaanonopiwirwa zangoka ari kuda protection, kuchengetedzwa kubva kumweya yakaipa kana kubva kuurwere, kana kuti chaari kuda kubudirira, ari kuda success muupenyu, ada kubudirira mune zveupenyu, kubusiness nezvimwe zvakasiyana siyana. Saka muchizoona vamwe anonopiwa, unogona kupiwa ari mafuta chaiwo ekunzi tumafuta, tukanopota uchitsvatika mumafuta ako ekuzora awakatenga kusitoro, wopiwa tumafuta itoto, wonzi utuchengete. Pamwe vamwe vanozonopiwa mafuta eshumba kana mafuta eshato. Kune zvakawanda zvakangosiyana siyana zvinopiwa vanhu. Izvozvo ndo chinonzi sango. Mafuta mukuru ya oil chaiyo. Wotopiwa, anongotsvatikirwa. Iye mupfungwa make anenge achiti oil ikai ndika haipere yese kunoshandiswa one day. Ndekungodonedza mbichana ndoranga raisipa taikuraka, taipuwa fodya yebute, ndambuya wedu isusu waichikirwa. Saka fodya yebute iyi ndo yataitodedza kuti tsvimbo nemavara echikaranga. Saka inenge yakaputirwa mukapepa kekake, ndo yaunofamba nayo kwese kwaunoenda. Kana uine chauri kuda chauna chaakuda kuvhiringa, hauishandisa yakawanda bhozi reikutsunyirira akadiki kaunongonobata nekatipi kemunwaka, so ndokuti woshandisa wovhara dikini yako. Saka zvinezvi munhu haazvishandise zvekupedza sezvingaitwe oili yekubikisayo, anotora mbichana otsvatika maanenge achida kushandisa. Saka zvakasiyana siyana. Saka ndo boka rimwe chete here nezvinogona kusungwa vana, kana zvinogona kusungirira kana even vanhu vakuru ngave muchiuno kana mumaoko. Saka unoziva kuti Satani anofamba nenguva. Pamwe pacho munhu anogona kupiwa kana chiri chisimbi chinongoiswa muruoko, chakaita chibhengoro chinongoiswa muruoko, kana chitambo chinongoiswa muruoko, but pfungwa ine yekuti usachisiye ndo chinokuchengeta. Ukachisiya ichocho wadonedza raki rako, wadonedza protection yako. Saka chinhu chese chakadaro manje Mwari ari kuti ndo masango. Now kana muchida kuona kuti nemhaka yeMwari achiramba zvinhu zvakadaro, muona kuti vana anenge apiwa sango kana apiwa katambo yawe, kana azorwa zvaazorwa kunzi ndo zvinomuchengeta, anenge achinzi kusimbisa mwana. But vakasangana vana mubhazi vakasimbiswa vese, umwe aine simba rinokunda reumwe pamushonga waakapiwa, pasango raakapiwa, uye akundwa simba uye anochichema, otorwara kana kutofa kana vanhu vasina kukurumidza. Otozwa kuti no uyu ngageze tsoka dzake kana kuti mugeze maoko, chinwisa uyu mvura yacho kuitira kuti zviningirike. Saka chaitika padecho kuti kamwana aka akasikumboziya chakakasungirirwa, vari kuziya ndaana amai, asi zviri pakari manje zvaroya kamwe kamwana aka katoka murwo iko kachiri kadiki kasati kakutombofamba. Saka Mwari ari kuti zvinhu zvese izvi Huroyi zvinoiswa muboka rimwe chete. Saka Mwari ari kuti tisiyane nazvo. Vanhu vanopinda sei munyaya dzehuroyi idzi? Tofunga zvakanaka tisati tapendera nyaya yedu kuti tizive kuti vanhu vanopinda sei munyaya dzehuroyi. Kuna mabasa 16 pavhesi ya 16 tichidzika nayo, pane umwe musikana ungade kuiverenga here Betera? Zvinotakati tichipinda panzvimbo yekunyengetera tikasangana nemumwe musikana waiva nemweya wokuvuka, waiwanira vatenzi vake mari zhinji nekuuka kwake. Iye akavatevera Pauro nesu akadanidzira achiti, vanhu avarandawo Mwari wokumusoro-soro, vanokuparidzirai nzira yekuponeswa nayo. Akaita izvozvo mazuva mazhinji. Zvino Pauro akafa neshungu,
akatendeuka akati kumweya, ndinokurayira muzita raJesu Kristu kuti ubude kwaari. Ukabuda nenguva iyoyo. Zvino vatenzi vake vakati vachiona kuti tariro yekufumiswa kwavo yaenda. Achimira kuipa Mwari. Uyu musikana uyu anga aine mweya wakaipa wanga uri paari. Yes. Wekuvuka, wekushopera. Vanhu vaitoenda kwaari vachinoshopera, but hapana aishopera mahara, vaibhadhara mari. But mari yanga isiri yemusikana uyu. Yaive yaatenzi vemusikana uyu. Kureva kuti vanhu vanogona kuita mari nehuroyi. Saka vanhu vanopinda munyaya idzi nekutsvaka mari. Ndosaka muchizodzwa kuti sekuru vakazosiya vadai pamwana, baba vakazodai pamwana wavo, pane zvakarongererwa pamwana kuti vaite mari naye, saka ari kunzi handiroorwe, handizoita sei. Vanhu vanenge vachiitira kuti bhizinesi rake ribude, odaidza mweya yakaipa yoiswa pamwana. Saka vanhu vanopinda mazviri nekutsvaka pfuma. Mabasa 8 vhesi ya 18 to 20. Zvino Simoni wakati achiona kuti mweya mutsvene wapiwa nekuiswa kwamaoko avaapostora, akauya kwavari nemari achiti, ndipewo neniwo simba iri kuti wandinenge ndichiisa maoko pamusoro pake apiwe mweya mutsvene. Zvino Petro akati kwaari, sivheri yako ngaiparadzwe newe, nekuti wakafunga kutenga chipo chaMwari nemari. Murume uyu ndiSimoni, yaimbove n'anga kana mukaverenga kumusoro kwendima iyi. Filipa asati auya kuzoparidza paSamaria. Filipa aparidza, iye akanzwa shoko ndobva atenda, ndobva abhabhatidzwa mucheche. Paakaona vana Pita vachinamatira vanhu vachiisa maoko pamusoro, vanhu vachigashira mweya mutsvene, akati vati varubava so vane simba ravaidaro so. Ndobva anotora mari kumba zvika nditengeserewo simba iri kuti watenda ngoisa maoko pamusoro agashire mweya. Zvikanzi une mweya wetsvina naPita, ifa nemari yako, unoda kutenga simba raMwari. Vamwe chavanongoda kupindira muzvinhu izvi kungoda kushamisira, kungoda popularity. Vanongotsvaka simba ndoraanenge achida. Saka utoenda kun'anga kuitira kuti pakambani kana muorganization maanenge arika asava nemunhu anoti pwe kwaari. Anenge achida kutyisa paanenge ari. Ndo zvimwe zvinoendesa vanhu mafuta eshumba. Kuti vanhu kana vakusangana naye so ende Satani anozviitawo because ava vanhu hana dzavo dzinobva dzarova vobva vatomutya, saka anenge achigoda masimba. Regai tinzwe iyi tamboiverenga kuna Samueri wokutanga 28. Sauro aunganirwa nevaFiristia, anzi akavhunduka akatya. Akuda kuvhunza Mwari nekuti aive nemusikanzwa Mwari vakaramba kutaura naye. Ndopaakazoti ndudze hapana here anosvikirwa panapa. Vanhu vachibva vamoti kune mukadzi anosvikirwa kuEndori. Saka vamwe chinovaendesa kumasvikiro, chinovaendesa kun'anga nekuhuroyi kutya. Vanenge vavhunduka kana vasangana nesituation inovavhundutsa. Vopedzera vakuenda kupi? Kumidzimu, vakuenda kuHuroyi. Regai tinzwe futi chimwe kuna madzimambo echipiri. Chapter 1 verse 2 na 16. Right. Zvino Ahazia wakanga awira pasi nepahwindi yekamuri yake yekumusoro yaive paSamaria. Akarwara, akatuma nhume akati kwavari, endai munobvunza Bhaari Zebhabhu mwari weEkroni, kana ndichapora pakurwara uku. Verse 16. Akati kwaari, zvanzi naJehovha, zvawakatuma nhume kundobvunza Bhaari Zebhabhu mwari weEkroni, asi hapana mwari here pakati paIsraeri waungabvunza shoko naye. Naizvozvo haungaburuke pamubhedha wakakwira, asi zviro kwazvo uchafa. Right. Muri kuona mambo uyu adonha pahwindo. Zvinhu zviri pachena, wadonha unokuwara, unogona kuita dislocation kana kutyoka bhonzo. Iye akutuma vanhu kunovhunza kun'anga kuti ndichapora here. Saka chamutuma pa urwere. Urwere. Saka urwere unokonzeresa vanhu kuenda kun'anga, unokonzeresa vanhu kuenda kuvaprofita vedema, unokonzeresa vanhu kunovhunza kubasvikiro kuti ndinopapora here papa. Panzva kuti munhu angomirira kuda kwaMwari achirapwa. Kune mishonga iri straight forward isinei neun'anga nehuroyi. Vamwe vanoendeswa nekuda kuziva kuti ambuya vari kurwara vanopona here papa, vanhu vatoenda kunobvunza midzimu. Muchikamu muchidzidzo chedu chakapfuura muhurukuro yataiita yayengozi, takaona kuti Satani zvimwe zvinhu zvaanoita mweya yakaipa inogona kuuya yokonzera munhu kuita mbeveve kana kuita matsi. Zvimwe zvinoitika ndezvekuti munhu anenge asiri n'anga, haamo munyaya dzehuroyi, zvekuchecho haanei nazvo. Saka mweya yakaipa inogona kuuya paari yosvikokonzeresa rimwe dambudziko. Kana yakonzeresa dambudziko riya munhu wekuti amuka ari right mangwana mungonoona yambeveve. Vanhu vanovhunduka pakadaro.
chinotanga kuuya mupfungwa dzevanhu ndechekuti hazvisi zvega vanhu vakuendeko. Saka Satani pane paanomanikidza vanhu nekuda kwezvaanokonzera kuti zviitike pavari. Vanhu vomanikidzwa kupinda pai, kupinda muhuroyi, kupinda muhun'anga. Iye Mwari anoti kudii pamusoro pehun'anga nehuroyi? Regai tinzwe kuna Leviticus 19 pavhesi ya 31 pamusoro pehun'anga nehuroyi. Zvese izvozvizvi Mwari anoti kudii kuvana vake takatarisana nenyaya yehuroyi nezvitsinga. Musava nehanya nemasvikiro kana vavuki, musavatsvaka kuti musvibiswe navo. Ndini Jehovha Mwari wenyu. Right. Mwari ari kuti panapa vanhu vese ava vanoti n'anga, muroyi, svikiro, muprofita wenhema, muvuki, vese vanhu mukaenda kwavari vanokusvibisai. Kusviba uko hakusi kusviba sekwemunhu aendwa nemadhaka patirauzi rake. Aiwa, kusviba kwekuti Mwari haazofariri chimiro chaunenge wapinda machiri. Sezvo takamirira kuuya kwaJesu, regai tinzwe 21 yazvakazarwa vhesi 27 inoti kudii? Mukati mara hamutongopinde chinhu chinosvibisa kana chinonyadzisa kana chine nhema, asi avo bedzi vakanyorwa mubhuku youpenyu yeGwayana. Saka mukati meguta dzvene muchaendeswa vatendi naJesu, hanzi hamupinde chakasviba, mupinde chinosvibisa. Saka kana Mwari achiti zvinokusvibisai, ari kutoreva kuti zvinhu izvi zvinoita kuti muexcludwe muumambo hwaMwari. Saka tofanira kunzvenga zvinhu izvozvizvi tisapinde mazviri. Mwari ngaatibetsere vateereri nekujeka kwaita nyaya dzehuroyi nezvitsinga, mawira azvinoita mukati mevanhu. Ngatizvinzvengei. Tichanzwa muchikamu chinotevera kuti sevana vaMwari tinorarama sei mukati menyika izere newaroyi, izere nezvinhu zvakaita saizvozvi. Muchikamu ichocho chinotevera ndio matichabata zvakare kuti kana musamapinda ngozi inoripwa sei nevana vaMwari vakamirira kudzoka kwaJesu kwechipiri. Pachidzidzo chataita ichi, kana paine vaita mibvunzo, teererai mafoni nhamba aya mugotumira mameseji kwaari, kana kufona, kutumira WhatsApp pa 0774 073 283, inotevera 0772 415 886, yekupedzesera 0774 002 591. Mwari vakuchengetei tigosangana muchikamu chinotevera. Tinoda kutenda Mwari akuitirei zvakanaka. Shamwari yangu yaninodisiza, anerudo rwakanaka anondida kwazo, andisaigara kure iye awe pedyo, tichagara pamwepo iye neni, ndoziya nekuneta iye anoziva, sezvo achindidaidza ndoda kubatsirwa. Anonditungamira nenzira inopenya, zvetichafamba tese iye neni, ndomudza zvangu zvese rufaro nenhamo, ndomudza zvinondifadza nezvisingafadzi, anondiudza zvandoda nekuedza kwangu, tichataura tese iye neni, anoziva ndinoda kubatsira mweya, ndino anoti ndiende kunotaurira vamwene rudo rwake nokufa kwakezve, tinobatira pamwe iyeni, ndomudza zvangu zvese rufaro nenhamo, ndomudza zvinondifadza nezvisingafadzi, anondiudza zvanoda nekuedza kwangu, tichataura tese iye neni, ndoziya nekuneta iye anoziva,
sezvo achidaidza ndoda kubatsirwa, anonditungamirira nenzira inopenya, zvetinofamba tese iye neni, anoziva ndinoda kubatsirwa mweya, zvino anoti ndiende nekubaturira vamwene rudo rwakewo kufa kwake nze, tinobatira pamwe iye neni, anoziva ndinoda kubatsira mweya, zvino anoti ndiende kunotaurira vamwene rudo rwakewo nekufa kwake zve, tinobatira pamwe iye neni.